Nyaya iripo ndeyekuti pari zvino pave nemashoko ari kutenderera padandemutande. Mashoko anogona kukanganisa mapurisa kuita basa ravo rekuferefeta nyaya yekubiwa kwakaita mari kuBulawayo neZuro pabhanga reEcobank riri muBulawayo. Ndo rakarobwa mari yakawandisa zvikuru inosvika iyo ku4 million United States dollars. Saka panga pava nemashoko ari kutaura kuti pamakoronyera vatanhatu vakaonekwa vachiloda mari mumotokari yavo, vatatu vacho vanga vabatwa. Zvinova zvarambwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police, avo vazivisa veruzhinji kuti vanofanirwa kudisregarda meseji iri kutenderera mumaWhatsApp groups avo, pamwe chete nekunzwa kana kuti kutaurirwa kuti kune vanhu vabatwa vane chekuita nekurobwa kwakaitwa bengi reEcobank neZuro. Mapurisa vataura vakati kana vachinge vapedza basa ravari kuita rekuferefeta nyaya yekurobwa kwebengi iri, vachazivisa ruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti basa rapera. Pari zvino tabata ngana maererano nenyaya yekubiwa kwemari pakaitika kuBulawayo neZuro masikati nenguva dza 3:30, ndokutaura kwaita mapurisa vachinyora padandemutande ravo reX. Masikati ano mapurisa eZimbabwe Republic Police vati the ZRP is still conducting investigations in connection with the armed robbery incident which occurred in Bulawayo on 3 October 2024 at a local financial institution. The police dismiss social media messages indicating that the suspects have been arrested. The police will certainly keep the public and media informed on the latest developments in relation to this case. Mashoko aya ari kurambwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police. Vari kuramba kuti patiri panguva ino hapana kana mbavha yabatwa maererano nenyaya yekubiwa kwemari yakanga yakanangana nekuenda kuHarare ichibva kuBulawayo paEcobank bank riri muguta reBulawayo. Mari iyi yaitransportwa necash in transit van yeSafeguard. Saizvozvi pane mashoko ekuti vashandi vebank pamwe chete naivo veSafeguard vakatorwa nemapurisa neZuro vakaita nguva vachibvunzurudzwa maererano nenyaya iyoyi. Asi tataongororawo nekuona ndechekuti mapurisa hongu vari kuramba nyaya iyi yekusungwa kwevanhu vari kunzi vakaita izvi vakaba mari iyi neZuro. Asi vatsigiri vebato reZANU PF vanozivikanwa padandemutande ipapa pane kuti varakashi kubva neZuro vakanga vachisekuleta mifananidzo pamwe chete nemavhidhiyozi vachitaura kuti mbavha dziye dzaba mari dzasungwa. Vanhu vakawanda vakava nekubvunza, vakava nekweseni kuti kosei muri kutaura kuti mbavha dzasungwa, ivo mapurisa asatazivisa veruzhinji kuti mbavha dzasungwa. Pari zvino veruzhinjiwo vangotanga kutsanangura pamwe chete nekutaura mashoko ari maringe nembavha idzi, mapurisa ndokubva auya vachiramba nyaya iyi. Pane nhengo dzebato reZANU PF dzekuti kana iko zvinozvi ukaenda paX handle yake unosvika uchiwana meseji yandiri kutaura nezvayo. Pana Rutendo Matinyare anova nhengo yebato reZANU PF, mutsigiri webato reZANU PF ari kuSouth Africa, anozivikanwa zvikuru ari vocal panyaya dzechicken in kuti iri kutengesa maGMO. Akataura mashoko ake neZuro ndopa akataura kuti mbavha dziye dzasungwa, asi vanhu vaimupindura kuti mapurisa vati hapasati pasungwa mbavha, asi iye achipindura kuti mbavha idzodzo dzaita sei dzasungwa. Kwozoita mumwewo ari kushanda zvakanyanya na Boss Muda Owen Ncube kuMidlands ikoko kwanonzi CH Mukungunugwa, anyoravo nhasi achitaura kuti mbavha dzabatwa dzasungwa.
dzave mumaoko mumapurisa. Asi panapa mapurisa ava kuramba shoko iroro rekuti mbavha dzasungwa. Asi ruzhinji riri kutaura kuti aiwa isusu siyanai nesu, hongu mungataure zvamuri kutaura. Asi munhu wenyu webato rezanupf, mutsigiri webato rezanupf, ndiye atanga kutenderedza mashoko iwayaya. Ndonyaya yatinayo mhuri yezimbabwe maererano nenyaya yekurobhewa kwakaitwa bank reEcobank nezuro kubulawayo. Apo panonzi pakabiwa mariro svika iyo kumamiriyoni mana 4 million United States dollars yanga yakananga kuenda kuHarare.